Yeah, imvi chef. I'm in MD Flexx. PBC Uda kukutora tomboenda paside asi undidzore ndave offside. Panewe panenge safe side ndiri kukuda alongside. Ndiri off duty, ndiri offset. Ndakona uchipaka unge sunset. Ukandiattracta semagnet ndaitwa alert. Body yako, step yako kuita unge uri computerized. Zvako une tunhu twako kuita unge uri computerized. Structure yandaona papicture kuita unge uri computerized. Paukurizunza uchirizunguza zviri kuita unge uri computerized. Ukuita kunge une AI pandakuona ndati hey hi. Sefiction dzepa sci-fi wandipa mufaro kunge uri free wifi. Une software, une hardware anongoda kukuguma ndomuti beware. Ndoda kukubvisa pamarket chichazongosara pamarket imarket square. Kukubatanidza koda CPU uri subject ndaingoita mahu. Uri midlet state se-MSU ukuita unge Samsung une ma-S2. Body yako, step yako kuita unge uri computerized. Zvako une tunhu twako kuita unge uri computerized. Structure yandaona papicture kuita unge uri computerized. Paukurizunza uchirizunguza zviri kuita unge uri computerized. Apa ukati uri energized type yefood yandita appetized. Unenge surprised wandita surprised. Wantendeutsa sendaitwa baptized. Ndasvika pakuita realized brain dzangu hadzichazi stabilized. Iwewo ndoda kuita fertilized. Pauri ndafita bhutsu dziri oversized. Kunge specialist uri specialized. Tora authority uri authorized. Pamechanism uri mechanized. Uri clean uri smart uri sanitized. Body yako, step yako kuita unge uri computerized. Zvako une tunhu twako kuita unge uri computerized. Structure yandaona papicture kuita unge uri computerized.